reketa nyaya isada unzo pane yangu ndini pachinhu chekudaro uyu mukadzi wangu dai aizondenyepera murume aifana kunge asina kuviga umbowo wangu achiutora achienda nawo. Chechi2 murume uyu paakabva kumba kwake achiuya kumba kwangu ndisimuona ari mumba mangu. uri padefense yako? Padefense. Tikambopa mukana panguva here? Apa yamunondipa mukana chakukora chako taura bhuku achisimuka achiuya kumba kwangu anditi ndizombata ndamugarira ndazoziva kuti ndozvaarimo ndichimubata nini murume uyu handizivi kuti aidei ende aite anogona kupa iwe. ngatenge kudzungairwa ndakafamba newe ngatenge kudzungairwa unakudzura mashure taifambidzana nenyaya uchivhuma kuti zvishona tuma mameseji uri kudharwe anditizvo iwewe wega nemuromo wako inini ndikutaura zvawakataura kwandiri ina handikanganwi ndisakutora nyaya dzangu nditangana dzidongonodza nditega risingabvuzisekretari iwewe kudharwe waipa mameseji anditizvo wadzoka wakasvikopa ukarenja kuti womubata sei ndizvozvo kwete isho wangu izvozvo zvawakatsanangura iwewe unga urimo naingomana maamuri peri name zvatutaura sizvo taura ndinoti ini pakatsanangurwa nemadzimai angu achiti inini ndakanga ndichitaura naye asi iye ane kutaura kwaaita nemudzimai wangu kubva kumashure pakatangira nyaya iyi ndinako kutaura kwacho ndinako ndikuziva ndikufara kuti nhasi purisa yaifanwa kusevha bepa anomuka mapushu ari mumwe iye akanga aripo mupurisa iye pakataura nyaya daidzai mafoni wabva wagara vakanga varimo taura saka zvadaro pakatangira nyaya iyi paikatangira pandoziva ini paikatangira nyaya iyi usadzokere mashure nyaya mukana takakupa uzvidifendi ndakati ndini ndikuda kuitinesa nowekomana saka mukana wako ndogona kuvhara mukana wako ndogona kuvhara nokuti iwowo musha kwakaiguma ndinaisenda mameseji ndikakubvunza kuti sei wazotora mupurisa azouya inini handachakaipa namambo masemburi kasi patakatuma mupurisa wedu kuti aite nyaya wakamumisa kasi wakazondonokwira kuchidaro wakataura zvakataura handizvozvo amakona makambopiwa nyaya ina sabhu ndomatawirwa yakaitwa nasabhu akambokupai mukomana uyu akati chii? mukomana uyu akati toda kutaurirana ndizvozvo ndakati iwe kana zvisina kugutsa tsvaga mari yodai uye ndinyoresa munhu kuende kwamama asi ndakazonwa mashure paakunzi paauya mupurisa wepamasemuri akuuya kubata mukomana ukama akautaura ukama ndinoda kuti tibudise pachena chekuti iwe ungori mamotives hauna kutemba kuti nyaya iyi ikabatwa nemazvo mambo mushobva kubata nemazvo pamwe unotemba nini kasi still nhasi unopiwa kuti utembe nini kuti chaibata kuti nemazvo nokuti ndini mambo wako ndinoibata nemazvo uri mwana wangu saka last time ndakakupa tipe witness ndoda takungodaidza kuti uye nokuti ndakupa mukana wokuti uzvidifendi wakutsvaga maavenaa pane vanhu vakuadvisa kutiza nyaya yeudai aichashanda nokuti takarekodhodhara zvaakataura tanda kupa mukana wokuti mama ndi mwana wenyu ndinotenda kuti ndipinze witness zvingandiomera hazvireyo kuti kanga uri baba hauchikorere zvinowanikwa mweya unombotibata zvisina kunaka. Ishe wangu ipapo inini ndaiona kuti zvakakodzera kuti ndibate foni yemukadzi wangu ndichitsvaga zvinoitika musha mangu. Uyu munhu atibatwa ari musha mangu haisi mhosva yako nekuti ndiri musha mangu ndaisonzera musha wangu nokuti nditorera mukadzi wangu foni ndanga ndisinganzwisise mafambiro aita mudzimai wangu mushure mungu tichinetsana tichitadza kuwirirana panyaya dzikapera kuti nditore foni handaimutorera foni mukadzi wangu atikatengira foni kuti aishandisa asi kumutorera foni kuona kuti hazvisi kuwirirana. Chechi2 handi witness kutaura kwakaita haisi mhosva nekuti inini kuti ndomubata ndakatoronga kuti ndomubata. Witness ndei muruva rapo ndiwo ndakaronga nayo kuti ndibate uya uchinda kutaura zvaunozi achinzwisa mukomana azive mhosva yake. taurisa pamusoro imamo chekutanga nekuti murume uyo akandifonera ndofunga pandakatanga kutaura ndakakumbira kuti mundiregerere pana wetaimu nedeti
Ndari ndichika nditime ndi. Basa. Handira umbowa ndinawo ndokuti murume uyu akandishedzera nawe kuti Chichapo. uyu ishamwari yangu. Ndisekuru wemadzimai yangu. Saka pakugara kwedu takangoita ukama hweushamwari hwekutongofambidzana chese. Saka murume uyu akandishedzera kuti ndikubatsira kusunga mombe kuti rume unge aenda kunotsvaga mombe kwanga aenda kunotsvagawo mombe. Ndobva ndifonera kuti uya netambo, ndaive netambo yake yandaishandisa kusunga mombe yangu kumba. Ndobva ndifonera kuti uya undibatsira kuita sekusunga mombe yangu. Ndofunga ndakasimuka. Sezvo ndagara ndichiziva kuti pamba pasekuru wangu ndakasvika ndichiita noizi ndiri kudanga kwemombe. Ko inga mondishedzera kuti uya usunge mombe idzo mombe dzedzi dzakasungwa wani dzedzi. Zvikanzi aiwa uya kuno pane nhau iri kupi? Iri kuno. Ndobva ndaenda mumba mudhainingi. Ndobva ndasvika ndobva ndagara. Ndikati nyaya ndeyei? Ndobva zvanzi pane chikomba chikuuya chikuwirirana nadzimai vangu. Chikomba ndiani? Ndofunga pamaminitsi iyayo akamboti uchazvibatira. Ndobva amene kuti akazorasikawo sei pakutaura. Ndobva apindisa zita remurumo kuti ndiye ari kuita sei? Ndiye ari kuuya panapa kuti anodiye kudaro. Murume uyu inga muno maitamba mese wanu muchiwirirana muchiita zvese zvomaita muri pamwe chete. Ko anodiye kudaro hazi here kuti mukadzomuridza. Murume haasi raiti. Ndofunga takatanga kutoshoropodza maitiro yanga yaita murume panguva ipi? Panguva iyo. Kusvika ndazonzwa kuti murume uyu ati aramba kuuya mumba muno. Murume uyu akaramba kuuya pabhani riri padhuze. Ati ndikuuya kubhani rokambondipa. Bhani ro ndofunga riri kubva pamba panokwanisa kuita zve 15 meters kubva pamba pacho. Saka akati ari kuuya mubhani ripi iro. Awaudzwa nani? Ndaiudzwa neavo adzimai vavo varipo. Zvadaro ini takabva ndagara ndofunga dzati past 8. Ndakabva ndati munhu wenyu ndofunga aite sei? Auyi. Ndapinda muroti ndaenda kumba. Ndarara kumba. Ndobva vazondifonera. Dzakuita 9:39 to 10. Vachibva ndifonera. Ndobva ndabva kumba. Ndikamboignora ndikati andipenda. Ndobva ndazongoti munhu anenge akuudza anogona kuzokanganisana nemunhu. Ndendite sei? Ndiende. Ndobva ndaenda. Ndasvika kumba kwake ndakamusvikira shuwa murume ari pano. Ndati chamwari isu ngatichiita sei? Ngatichienda. Ndobva tabuda taenda kubhaundi. Tikaenda kubhani. Ndobva tasiya adzimai avo vakamira panze. Isu ndobva tapinda mubhani. Tapinda kubhani mai uya murume. Tapinda kubhani mwemuyo tikabva tapira pamatiyezi mubhani. Saka uya abva ati anogona kuchinja bhani rikuuya apa anopinda mune rimwe bhani. Ini ndobva ndasara ndiri mubhani rakazopinda murume. Ndobva murume uyu auya. Ndobva apinda ari pamberi. Panguva yakangobuda uya achienda kunopinda ndofunga ngasati atombokwira kana mumatiyezi manje. Ndonguva yakasvika murume. Ndobva asvika uyu akapinda ari pamberi. Ndobva ajamba finance yatoisa moto yachienda kuright. Adzimai vobvopindawo nguva kumashure. Vobvoenda kuleft. Ndobva svika bvogara pasi. Uya abva krosa wachienda kune madzimai. Abva svika bvagara ndofunga wakagara kandisingakanganisi pangokwanisa kuita 1 meter kana 1 meter and a half kugara kwavakaita. Chinhu chakangobvunzwa nemudzimai ndechekuti ko inga mati mwe kundiunzira chicken mati ne 1 liter revive. Apo mauya muri maoko wani. Murume handira kunzwa zvaakapindura. Ini nguva iyoyo ndopa ndakadzika kubva mumatiyezi. Ndobva ndamira semagariro atikangoita panapa ndakabva ndamira sepanapa. Ndobva ndatodzvanya foni yangu. Ndikati muri sei? Ndobva ndalight. Ndobva ndaona murume. Ndopa ndakadzokera kumashure. Ndobva ndanomira pamusuwa. Kuti asabude. Ndabata chikomba. Saka panguva iyoyo ndobva ndaudza murume wabva kuruka kubva mubhani. Since murume anga ataura kuti uyu ndoda kumunyadzisa. Handisiri kumuripisa sezvo ishamwari yangu. Ndoda kumunyadzisa ndachiri kuti ndingamuripise kuti mombe chaidzo haasisina mombe dzake dzadzambotata murume. Haana kana chaanacho ini mombe dzangu ndinadzo panapa. Kuti ndicharipisa murume uyu hazviti. Angakudza kuti munhu akamunyenga sei? Ipapo angasina. Ndakazozviziva mushure monge akutsanangurira murume uyu zvakazara. Nekuti murume akatsanangurirwa ipapo tichitopinda tichitori mubhani mwemuyo. Ndokuti takanyatsounzwa nyaya yakazara kuti ndomamiriro yakaita. Saka zvadaro na uye na mhino pakutaurana ndofunga kuti
pakufunga kwangu ndoti uyu ndiye akanga anyenga murume yake nekuda kuti adzimai vakange vatiwa havana kuita sei havana kuitana nemurumo uyo avatanga kunyenga kuti zviite ya zvirikudaro saka padaro ipapo murume uyu takagara ndobva ndazofundirawo mumwe ndakati apa pamwe anokwanisa kuti tingomunyadzisa takaita kakuita sei kakuwanda ndakabva ndafundira mumwe ndakati wei kunomudhara munzo nawo iri kupi iri kuno ndobva auya abva svika pagara agara murume uyo haana kukwanisa kunyadzisa ndakatoudza kuti usabate zvipikiri unokwara garai pasi nekuda kuti ndaiziva nawo inge iri papi inge iripo kuti uyo ada kunyadziswa chete ndobva nawo iyi yarega kunyadziswa pakazouya mumwe wechi4 pakauya vanhu 2 ndobva taita 5 varume naanamai 3 zvichireva kuti tata vanhu 8 hapana kunyadziswa mumwe ndobva tabuda tataenda kwasabhuku tasvika kwasabhuku takamusvikira asiku aendawo kubasa rakewo ndobva tachizomufonera kuti sabhuku tiri kupi tirikuba kwenyu sabhuku ndobva auye abva manje nyaya yenyu handokwanisa kuitonga rege ndishedze mupurisa wamambo ndopakashedzwa makoni vakafonerwa dzadziri kumapasti 1 kana singakanganise usiku ndobva ufonerwa vakati ndorosvika kuseni shuwa kuseni takavasvikira vapo vamakoni ndobva vati ini ndikukusamonai muende kwamambo ndobva zvanzi navo varume ava vari vaviri aiwa nauyi kukwanisa kungotaurira nayo ite sei yopera saka padaro nauyi yakabva yagumira pakuti uyu vatenderana uyu angambotakuda mombe 2 nembudzi 4 ndobva zvichinzi nasabhuka aininizvo handizvite sei handizvikwanisi ndobva vadzikisirana kusvika pasara mombe imwe chete nembudzi 2 padaro inini ndo umbo hwandirokwanisa kutaura kuti ndopandakagumira kuona uyu achizoti mombe dzauya negotiator nemombe nembudzi amakonongwa pawainzwa nauyi vakati izvi zvamuri kuita izvi kana matenderana nazvo kana uyu akupiwa atenderana nazvo zvinoita sei zvinongopera zvakadaro asi kana usina kutenderana nazvo zvinhu zvauri kupiwa unouya ndikupe samoni unondifonera ndoya ndokupa samoni ubva waenda kudare kwamama ndo maziro aindoitawo nawo kwamama asi mazoona setisingichititoda kupedza ndizvo mangodzoka kuti mudare mamama nokuti uyo haana kuchenderwa nezvakaitika ukuzviona inini zvese zvazvitsana nemurume zvandoda kubvunza kuti pandakasvika ini murume uyo achipinda mbaundi yake ndishedza ndisikarekaita sei ndakarwa nemurume vainimbauri saka handizva kuti munyadzi wanga ndida nditaure ndoku ndakamuti wewe pongoti pawasenda meseji iyi handiti ndikochitaura neni ndakatomuudza ndakumushisha handiti ndakatomutsanangurira chokwadi asi nekuda kwenharo dzaita murume achiti inini ndauya munombaundi ndachida kutopinda zvakadaro achiti handingazvidziviriri ndo zvakapa kuti ndizeta hasha kuti murume ndirambe ndifamba naye nekuti uya aitoti mukadzonga ndauzvaisa mwana tadzoka paishu yamakono vakanditi kudara kwamambo kunoda $60 kana pinda nokwira mambo kwamambo busha inini zvikava zvandiremera $60 zvakasiiwana ndobva tichitaura nyaya amakono vakandifonera ini pamasheni maichaja munhu $60 ndakamuti tsvaga mari yodaya yokuti ndikunyorere samoni handautaura nhambe yokuti $60 ndakati wakana $40 to $50 madzikisi ndo yandakataura iyo kana danga amafoni muumbe nombudzi zvakafamba sei muumbe nombudzi varuma vakataura ndakata mutemo waionekekini wasabhuku dare rasabhuku ndinokuyananisa chete vanhu haribhadharisi kana maakuda kuti mubhadhawe izvozvo zvaakuda samoni pamambo ndanoona kutadza kuti izvo imimi amakoni ndine ripoti yakaipa sitei pamusoro penyu kana ndingaitaura zve pamusoro pemunomudare munofanwa kuudza vanhu kuti muzopa mubhadharisana nemumbenembuzi tichokwadi ndinovaudza hamuna kuvaudza vanhu vakakuudzei akabiri avo vakatondivharisa kuti ridzeuya kuno nokuti akati dare ramambo rinoda $60 inini ndisina $60 ndakaonerwa kuti nokuti uyu murume uyo akakumbira kuna sabhuku akatora tuwirirana iye ndiakaaasiya wakabhatira mari nosvika $60 sakudaro zvimwe zvinhu vakuzviita kunzoka
Last time wakupa defense yakadaro. Ndakatonzi nini na nemupisa wenyimambo musho wakukwenga nenyaya iyi vaita kuitonga ndiwo. Saka iwe titengere doro. Aidaro ndiani. Ngamakoni. Titengere doro rero. Hapana chakaipa. Hai. Wosa haene mumima kuda. Ayo it's okay. Zere ndakunyerera kuisa. Amakoni kana vane nyaya yavo yavakaita. Vakaita. Asi ngatibate nyaya isi. Amakoni ndozozira nawo. Murume uyu zvaakutaura nhasi hazvo zvaakataura kutara. Ane kakukochwa kaakaita munzoko. Ndikuzunzwisa zvaataura. Sabhuku auya ndikuona kuti zvokutaura kuti zvakataura sabhuku zvikusiyana. Sabhuku azviya panapa akataura kuti aiwa murume uyu akataura kuti ini ndoda mombe nembuzi. Ndikamuti ini handikwanisi kuita zvaurikuda. Iwe wega ukataura kuti inini ndinoshandira ndosaka ndakazoenda kupi? Ngatiwirirane. Kwete. Inini ndakanga ndaenda kwachief Masimburi. Ndakati inini ndakanga ndaenda kwaMasimburi ukamawo. Kwete. KwaMasimburi azviro kuti ndoenda kwamambo kana kupana. Inini ndakaenda kwaMasimburi. Handiti mujiba. Wakati alright. Ndoma ndakaenda kubatsira ndizofonera kuti murume yakurima pamba pamba. Pomira ndina mambo munyamaropa. Paunofamba less than 10 kilometers. Yes. Ndina mambo mutumba. Paunofamba less than 10 kilometers. Ndina mambo madziva. Yes. Paunofamba less than 15 kilometers. Mazimamba district. Alright. Anyamaropa wakuchaja mari. Anyamaropa. Android ndakaenda kwanyamaropa. Ndinokuudza distance yekusvika kumamani kuMasembo. Tunorwa 20 handiti. Torwa 15 35 kilometers. Woregedza kuenda 8 kilometers. Something is not right. Yes. Calculation yako ingeri right. Unofanira kuenda kwakarerekera kijurapo nemanyepera akwambaita. Besides that, mukadzi uyu akatanga kunyenga murume uyu. Nyamba uyana nemhosva kunyenga mukadzi womunhu. Yekupindura mukadzi womunhu achidzawira mutswanda. Uyu akamuona dzakawira mutswanda dzisingandise kuhorera. But iwe une mhosva kuti wakadaro munyengera nejajenda isi. Andikutaura inini Ina mambo. unzwisi kuti uri mbavha. Iwe uri mbavha. Wabva kudaro. Mukadzi wako makapromiswa yamai. Mira hauna kuzvikisa. Last time hauna kupikisa. Makanga mapromiswa chine murume wenyamai. Mbudzi yakaita sei? Kuti kana yabereka muone mabasa enyama kaita. Kwete. Ndizozvo. Ko iwe wakapromiswa. Hapana. Ko wakataura kuti chazotukuita zvisiri zvakati chi. Inini handiri kunyepera mambo. Pandakangenda kupo pfungwa idzodzo. Ndofunga kubva ipapo kusvika izvozvo ndingori mutukwa kumba kwavo vakange vakutotaura unenge vakutongotukwa wenini. Handizivi kuti kungotaura chete kuti ako izvi dai taura zvinhu zvacho ndanditaura. Pfungwa yandakapa inini ndeyekuti wakaudza were tezvara wako ndokuke chekutanga kundonhauya waita. Shuwa murume akanditsanangurira kuti atezvara ndakavaita sei? Ndikavaudza nawo. Ndikati wakaudza chirudzii? Zvikanzi ndakaenda kuna atezvara wangu ndobva ndanovaudza feya nemuromo wangu. Ndikati ipapo wakapaita sei? Wakapatadza. Kuti ndikushandisa mwana wenyu seuri. Ndikushandisa mwana wenyu kudaro. Wakati wakaudza umbo wokuti hauna kubata zvikanzi ndikati alright kana iwe wakatishandisa kuti umbo hauna kubata. Ko chigayo ndechii? Kana wadaro. Saka mabyango akaratidza kuti zvinhu zvaano kuzvitora zvakanaka. Anga kutongoti munhu asanga naye obva tanga kutaura kuti uyu ndiye ari kukonzi ndiyaudza kadere kuti aende kudare. Uyu ndiye azodai. Ndofunga nguva zhinji nenda kugara ngukumba asi murume uyu handiri kunyepa pari zvino ndapa jokero uranda rokungoti pafunga pese kutaura kana pafunga kutukanidzana nadzimai yake. Zita rangu rinopindira pakati pavo. akashedza wenjani Ndakamushedza. Yaita sei? Ndakamushedza ndakuzukuru yakuru nenye Mamusina hesabu. Mati. Mamusina hesabu nekomiti yake. Because ndiwo vari responsible kunini. Kana dai waiziva ndabata Chikomba. Ngekuti varume komiti yamutemo netumubati kwamusine. Papa ini ndakatsvaga munhu akapa. Sabo kwakanga kuite kurewo achikutungamira everyday akakuredza kuti mbeu haumhanyeni. Anditomboipiwa mbeu yake. Alright. Ngatipedze nyaya. Ndofunga achitapamba nenyaya mai. Alright. Murume haana mhosva yekutorera munhu
yechitsotsi haana here murumoyo Timuonese pane mhosva. Wakashandisa foni. takupa mukana mazuva ese takupa mukana takuenda unopedzera Wakashandisa foni zvisirizvo. Pandoda kubvunza nini mama. Pandakashandisa foni pekuti ndini ndakakonza murume uyu. Ngaise umbowo kuti ndini ndakamukonza. Ini haana kukonza murume uyu. Murume uyu akanyora message akati ngatiite izvo, ngatiite sevana vakura. ndikaramba Ndakaramba. chiteerera mnyina ndikaramba ngachipedera Ndakabvunza mubvunzo. iwe teerera mukadzi wako kuona akararwa naye nyaya yako waita yese mukadzi wako akararwa naye ndomubvunzo ndoda kutanga kubvunza Izvo zvandizive nekuti murume iwewe semafambira waita hauzvizivi kuti ndiwanyenga munhu chiudze chokwadi nokuti ndiwakanyenga munhu pamafoni yako pese haungasiye kuti waita hako tarara tese izviro hazvisi kana wakaraidza unokanika kutenda kana kuda mumeseji kunyepa pawaitaura nyaya yako uchinyenga mukomana uyu kusvika aguma auya zvinoratidza kuti vanhu vakanga varara vese kwenguva naishamari ndikubvunza vakuratidza kuti vanhu vakanga vairara vese hauna kuzviona kweiwo hauzvizivi kuti vanhu vakasina kurara vese taura chokwadi chako koza ungade mumbe 1 nembudzi ira haungade mumbe 1 nembudzi vanhu varara vese chakengeri yeye handisini ndakatonga nyaya yake. Zabhuku ndo wakatonga nyaya. Uyu murume Timboteerera. Anyengwa kawo. Mukadzi wako. Waida kumubhadhara kuti adii. aiwa inini zvokubhadhara mukadzi uyu. Ndati anyengwa. Chikundinetsa nje Iye akachimbobera. Akutadzira. Handiti. Waida kumubhadharira. kuti wagona here kushandisa zvinhu zvako kamudzi yako Mira tipindure. kwete mama. Asi waimubhadharirei Uyo ndiye atadza uyu. jerei kwamai ndoma meseji donita kakwanini. kwako Inini ndinoda kuti ndipindure pandikubvunza. Ndati uyu akutadzira. Handiti atadzirwa ndiwe wakabvisa pfuma yokunotsvaga munhu chienda kwaatezva. Nhasi munhu uyo akutadzira uyo wakumubhadhara. Ukumubhadharirei? Saka ndisina kumupa gozi chandaida kuti nyaya yangu ifambe zvakanaka. Aiwa wakamupromisa. Wakamupromisa. Promise. Isati kuti wakazozvichinjinura sei but wakatanga wapromisa kuti amaboy ngatiite izvi ndichakupa ichi. Uyu ndobva akabirana akati kudya kwaita se kwauya mumba Ishe wangu ndine mubvunzo. asi unondibvunza ndibvunze wandipindura kuti waibhadharirei uyu ari munhu akakutadzira. Mukadzi uyu handiti chokutanga ndechekuti teerera imwe meseji yake uyu murume wakazoti uyo pesa pakunyengetedza kuti zvinhu zvacho zviri bhoo chichi wakanyora meseji kuti kasiwa watizobatwa here uyu ane meseji yakanyora ndiye akanyora iyoyo. ndiye akanyora kasiwo pane meseji yakanyora nemurume ichi achinyepechi saka uyo utori mhombweyo zvako Panditaura mama wangu ndokufonera apa teerera Iwewe uchifungoti amai akabvuma wakazotiwo ndatononokerwa that means uyu angatichi kana anga anonokerwa that means hauna matinogara vamborara vese ukuzvinzwa ndatononokerwa ndoda kukubata kuti iwewe mukadzi wako wakamushandisa chihure chepafoni kuti your benefit pasina zvikuitika obva waenderera mberi unomutorera mhuka dzake pasina zvaitika uyu akatoti ndatononokerwa kuratidza kuti zvinhu zvai anga nelast nazvo angasidambozvipuwa saka no uyu murume akaramba hake ini ndachibvunza kuti korera muninginaka kuti uyu anana chete ndorega inini ndine matongero angu nandatonga kuti hauna kuya kudani asi toti muonesana kuti chambari inachazviita zvatikaita mapedzi akawanda asi pakutonga kwangu ndinoda chokwadi munhu achitaura chokwadi chakazara nokuti murume uyu paakatangira nyaya yake akatanga atoonera mukadzi wangu asita mugonzo abuda panze atinorasa mvura panze murume uyu mukadzi wangu arasa mvura kungo kuma4 kuseni murume uyu ndopakabva mukadzi wangu atipedza kurasa mvura uyo bva titasani bva atanga kutema muti kuti aratidze kuti mukadzi wangu ati amunhu mukadzi atipinda mumba ndochinja akatanga kutaura izvozvo
but ndozauri kuita ndikapedza mubvunzo watadza kutundira kuti iwewe sei wakati mukadzi unozomupa mbudzi waimupiye chii murume wese ane nzira yaanotsvaga kuti akwanise kubata nyaya yake mumaoko make ndozvani ndetsvaga nyaya dzangu murume ine zvaaita zvino mukadzi akakurambira akakuti hataidana nova iye ari mukadzi wako akakurambira achitaura apa kuti ndakatoshandiswa ida ndamushandisa noti murume paaitsanangura atiti aiuya pamba ati ndii zvese zvaita akatouya pamba akasira mukadzi akadi akati zvese zvese breni dzako dai hondo munoziva mune hondo vaodai murume mameseji arava ane dirty mind mupana isingaiti iwewe une dirty mind usade upfumi kudarika mukadzi wako iwe suppose kudifenda mukadzi wako usikuti kuneva mameseji uchishandisa mukadzi wako kuita zvese zvinoitwa mumba iwo zvei dzako dzakadhakwa misine mombe dzake nhatu pano ukaona pfungwa meseji dzese dzirapa dzinoshambisa amai ava waiti koraiti wabata chikomba wakati straight forward ndabata chikomba changu sabu ichi ndo chikomba changu ichi mameseji akanga aripo it was enough proof whether ara nemukadzi wako panda haana but it was enough proof koko zvawaida kuzoita zvese kuzosvika kupurira kutora zvinhu waida kuti uita sei an evil person wakaipa kamufana weyu uri mhondi unonyepera madzimambo iwe nyerano ndokutonga zvokuti wakaramba uchiita nharo ndokutonga ukuri mafodya ndokumirira pamusuwo ini ndoda kukutonga ubve munomuka uchizoti wakaita mhosva yako wakaramba uchipindura ndogombo unonyepera mambo masembura uchiita uchibva uchemamisodzi zvoda uchiita izvi ndiani murume muroyo akamhenda pachena nyange abva udya nyama yemwana wako iwe wakundigombura iwe unofunga kunoteka pusa tinozogarira ndovapa verenge mameseji zesa haunyare rewe haunyare mise mombe nhatu enda unodzorera chigayo chaunacho kumba kwake or else ndokuvhurira doketi handidi mbavha munyika mangu augoni wagara usina kumupa dai asina iwe nteerera wagara usingamupe dai asina kukwira dai murume uyu akazokwira dai raona ndakuramba chidyiwa pane ndachitetura chinokurova kusewa murombo aona zvanyanya nenyaya yekuda mukadzi womunhu aona zvanyanya chigwe iwewe haisi nebha yako here haisi nebha yako here kwandikugumira kwasabhuku wakwati handisa ndakungomunyadzisa kwati kunyadzisaibazinodzoka rini ndinoshandisa demo rakambomurova ndinokurova whether wari bhata zvakanaka ndindakundokosa inini zvinodzokera rini izvizvo ndiwandiuramba zvese zvinodzoka rini kana nhasi kana kane nharo wena varume uyu munhu akaipa aingoda panojagwa fenzi nhatu paanongoti nha kubva api akaipa kamunhu anokiipeje imhombo ndo difensi yako ndakuenzanisa imhombo ndobata kwese kakozirabata kwese unorovana iwo matara anenge daashaya mufana vanongorova dema vanobva vatisainaitwa datuma chiketu isi tingokuenzanisa imhombwe yaifakuipa here asi maitira wakaita asiri anofana kukudi asi maitira akaita haasiri aukaita asiri unogona kudzorera ndoti muzvikisi anogona kudzorera zvino asi uyu murume uyu odai akanga ari mukadzi angasarana naye airana naye ende anodzorera zvese zvakatorera murume uyu zvakamutorera zvese zvitatu mombe nhatu zvakamutorera ndakatora mombe maneku
mombe 2 nechigari. Nechigari. Asi unobvuma kuti uri mhomho? Handizvirambe nekuti hauzvirambi. ndakazvinda. Saka anodzora zvimwe zvisara. Handizvozvo. Ndoda kubvunza paumhumbi wako wakasvika here pakunorara namai? Zorerai mombe 3 nechigari tapedza. Iwo hausida kukwira dare tapedza rega. Inai mozoka. Wazvinzwa mimi? Next time remekedza mutungamiri wako anoisa Shangamiro wangu kataurisa chokwadi kutaura nditi amunzenda kudzipira mushure mekudzinyirwa nini kushungurudza chiterwa hembe panze nekuda kumumwati kushungurudza papangu nemuri terwa hembe nani mukazoba notera hembe panze akatanga kutunda message anyika munhu ndiani muruwa ndiakanyora message ende akauya pamupangu akaza akaita aindanzi kuti mambo wangu inini handina kusununguka nemurumo nemaitirane asi zvinhu zvake zvese iwe shamwari iwewe hauna kuramba mukadzi ke mukadzi wako uyo ukamuramba here kuti akanyengwa nuri kwete nekuti inini ndaita kuchengete mhuri yangu wakapromisana naye ukamupa handina kumupa chakakutadzisa kumupa iwe ndakazoona kuti ane mhosva ukazoona kuti ane mhosva kuatezvara mwe nonyaura atezvara ndofunga pakatika nyaya iyi vari mune atezvara iwe kumba kwenyu kwakaendwa here taura chokwadi vachinoti kudii wakasvika wakataura navo vakati nyumi musamboora mwe nekuti nyaya iyi haisi yechokwadi kuti wangoti murume uyu adzize kuti zvanoita zvino makaenda mese here tikaenda chese uri kuzoona uri kuona here uri mbavha inosainawo sumuka sumuka iwe taura kuti kana munhu anosaina uchagona wachirema here ena nosainawo bate isecheni isecheni